Tano wanopwa nyama yakawandisa everyday. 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 Naona sana. Ndechiko chamurutaurira panapa. Kokana mwe zvamunenge muda kutaura mutaure kana nomutaura wakabva zvakanaka kana paine zvamune complain. Imosva here kuti inini hanzva dzenyu yakaroverwa panapa. Imosva. Kana zviri nyama zvamuri kuitira izvi ndogona kuzisiya zvangu ndoenda zvangu kumba kwangu. Ndinogara kumba kwangu. Ya pare zvikatsa. Pare zvikatsa. Zvobo ngati zvipfekedzei makumbo menyu ndimi muri kuitwa izvi. Apa tingotaurawo chokwadi kwacho nyama rupo yakawanda. Mungazodaro aparisika parisika. Nyama rupo yakawanda nyama. Nyama rupo yakawanda ava. Parisika tezvara. It's fine. Kana mutaro zvokudaro zvakuita manje ini ndichaenda ndonoudza hanzvadzi yangu. Kuti hanzvadzi yangu ndonyaya iri panzi patroya kumba kwako kuya. Parisika tezvara. Munondisira nyama yakawanda apa ndikuchenga nyama. Ngaisiye mata. Mukunyeya. So baiwa utakati kufara uzviri kuzimadza yakachirira usoko. Ngaisiye matambo. Ini ndarwadziwa zvokusvika pakupedzisira. Inozosiya zvai matambo but ndinoziva kuti hanzvadzi yangu itsika panapa nditoita handichaja kana chimwe chinhu kanditakura panapa zeta nditakure zvangu ndoinazvo. Sorry haiwa zvinowanikwa ngaisiye matambo. Ngaisiye matambo sana. Nyama makaja kare. Ichadzoserwa here. Nyama makaja kare haiwa. Sorry yenyu tsana. Ngaisiye matambo sana. Kana muchiruma muchifuridzira zvakanaka it's fine. Nyama makaja kare. Singana ndini nyama makaja kare muri kudima. Kutaura kuti matakaja handichaja chija zvinyama zvacho mukore. Zvinowanika ida kuzoona kuti munokona kusvika muende kumaketi. Handichazoka futi panapa. Mukaona mhosva yamunouya muchauya kumwamuziva kuti baba vakafa. Ndini ndichanzi baba ikoko. Asi wadzikuona. Pambai. Aienda.